Madoka mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechishanu mwedzi uno waZvita, apo tiri kurangarira makore anosvika 10 kubva ipo Nelson Mandela atisiya, mweya wache urambe wakazorora murugare. Zuva ramangwana chabangu nyaya yache yokuti ari kuda kurambidza maMP obato roCCC kuti wapinde wachimirira bato roCCC, nekuti ari kuti iye ndiye ari mukuru kubato roCCC. Kwai akupinda mudare yaifanira kupinda nyasi, asi heno zvaitika ikweyo yazonzi mangwana. Tigoramba takaringa kuti inenge ichiperera kupi, tikuramba tikunyepai zvinenge zvichiitika. Ngarivhume ari kuramba iye kubvuma zvokuisiwa mujere kumakore anoita 4. Nyaya yache kwai yagonzi ibenhuke pokare kudare rodzi mhosva zuva rochina. Ticharamba takaringa kuti anenge achiperera papi, tikundomushwira tusvinu abulitsiwe yatakanuriwa. Gweta rache Ngarivhume madhuku. Tiri kufara kunyepai kutoti obato roCCC washanu wanosanganisira Gift Ostalo Sisiziva kwai watakanwa mhosva nokutoti hurumende wachuchiswayo wagoreketa kuti tabisa zvezvo zvatati kuwanenedzera kuti ndiwo wanomhosva. Wanga wari kupuwa mhosva yekuti kwai wagopachura iyo mapepa omumwe aikwikwidzana nawo. Idi manyadzo yakadari tikatigoona kuti zvichaperera papi. Vanhu vanoramba wakandoringa zvinenge zvichiitika zvinhu. America mureketeri wayo izvezvi ari anoringa nezvousahwirano dzimwe nyika, Blinken agoreketa kutoti kuZimbabwe zviri kuitika zviita kutoda kutobisa vamwe vanhu, kuwabisa kuti wareke kugobvumiwa kusvika kunyika yeAmerica. Kwai tiri kuda kutoti vanhu vese vanoita zvokutsitsirira kodzero dzevanhu pokare nokurambidza kufashaira nokufanza munyaya dzomatongerwo enyika kusvinu democracy pachirungu, kwaita kutoda kutoti wareke kuuya kuAmerica pokare kana nomhuri dzawo da kutoti dzibva dzarambidziwa pokare. Apa ndofunga watonangana naiwo ana mutsvangwa. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvireketa sei, zvinenge zvisvika papi. Waribe kureketa pachena kuti mbanani waari kuda. Zvagoreketiwa naMhanduwe zviri kuratidza pachena kutoti akabvunza waya wobazi rohurumende yeZimbabwe rinoringa nezvokuomesera vanhu, kuvhiringidza vanhu kugara zvisvinu pokare nekusada kuona vanhu vachisekerera, Department of Inconvenience pachirungu. Ipapa nokutoti kureketai kwaagaita kuti mapasipoti akwira kubva zuva rokutanda regore riri kuuya, vanhu vari kuita kuzara mavhu manyara chaiwo waripo munzvimbo dzese dziri kutorerwa mapasipoti kuti watore achakachipa. Mabi angu, ukaona vanhu vaita kumukira nasiri asi wosvika pakutadza pokare kutora kwese kubvira kumakombe kusvikira iko kuchitungwisa. Wakubenhutsa waona kuti zvanga zvanetsa kuti wagare wasingaite nyaya dzochimanja mubudu nouori, wakuda kuti zvibenhuke pokare, wati muturi tiitirei zvibenhuke tione kudya. Izvezvi vanhu vanenge vakundotorerwa mapepa avo kawerewere hawo, wachindoita mari yotanda kuisa pahumwe pokare, zvanga zvambopera. Unobva waita kuona kuti takaita kunyangariwa chaiko mabi angu. Heno kuti mhosva yedu ichazopera sei kana kuti charipiwa nani, charamba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Mamiriro kunze hwendo huno mabi angu ari kuita kurwadza. Zuva riri kuita kupisa chipande chese chinogara chakaita kuvhiringika zvokuti vanhu vanomhanza hwendo huno hwari kuita kutambura. Wotoda kugara wakaita kuposhera vhaserini kuti zviite zvisvinu, kana kuti uri musvinu wobva waita kuposhera iyo mapfutawo matere ndo anotoita kuti zviite zviri nani, nokutoti ukachaiwa naro pachipande papa aiwa zvinoita pazvisvinu. Rekai tione kuti mupisiro wakadari uchaita sei nokuti uchapera rini. Asi chiri kunyanya kurwadza kuti ndisu batega vanhu vari kupisiwa kudai. KuZambia ngoma ndiyo, kuMozambique zvibodzizvo, kuSouth Africa wachemawo naro, Botswana noNamibia tindori mugango ribodziro tiri kuvhiringidziwa tese wambe. Kana mvura chaiyo iri kuramba kubva yadzikita, iri kundoita kuvhundutsira, makuta anondouya obva apupurutsiwa nomhepo zvopera zvakadando, kundouya opupurutsiwa nomhepo. Mabi angu, heno kuti vanhu vachararama nei hwendo huno,
musunziro uchaita wazhinji uchaita kuhwadza. Apawo kunyadzisa kwehurumende yedu, gurukota rinoringana zveutano nyasi ratoenda kotambira zviri kuunziwa noWorld Health Organization kuti hurumende ibatsirike mukurwisana nechirwere chokorera chomanyoka. Apa zviri kudari, asi iwo wari kubva waenderera mberi nokudzima magetsi kunzvimbo dzinobikiwa mvura kuti ichene. Mabi angu, unobva waita kuona kuti idi wanoda kuti vanhu vagare vachifara. Mukandooneka maakufara kana kupfumvura, bva matobisiwa chiporipocho chaicho, zvinoita kuhwadza. Zimstat wagoreketayo kutoti kwai mabhizimusi ari munozvokutengeserana pokare nokuitayo wanounga zviri pasi povhuwa, wese wari kureketa kuti kwai zvikamu 5 basi ndo vanhu vari kufara kuti mamiriro upfumi masvinu. Wanoita tsvakurudzo yakadandi pese pese iwo Zimstat wogozoburitsa pachena kutoti mamiriro upfumi aribe waari kufadza, vanhu wese wakatsvomwa nawo. Hino kuti wari kufarawo wari kufarei peno vanozvo wari kuba. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinopera sei, asi zviri kuita kuhwadza. Hurumende yedu kureketa kwanyasi yagoti kuita kukuwa South Africa nodope, ichireketa kuti South Africa yagoita pwito dzokureketa kuti kwai kuno vapwere vanopfuura 400 wakabatiwa wachida kupinziwa munyika yaSouth Africa zviri pamutemo. Ipapawo Zimbabwe wagoreketa kuti aiwa, iwo hurumende weZimbabwe wakagobata 120 badzi owapwere, wakabva watoita zvokuwabenhutsa, ende wapwere wawo wakabata wanga waribe kumbobira mhiri kuenda South Africa. Chokwadi nomanyepo paribe ari kuziwa. Heno peno tichagoratidziwa kuti awa 400 wawapwere wari kuSouth Africa wakabatiwa. Rekai tirambe takaringa, tinenge tiri kunyepai. Zera hwedo huno yagodzikisa mbichana mutengo dhiziri kusvikira $1.60 peturu $1.50 tikuramba tichizvitenda izvo, dai zvatoenderera mberi. Mukuita kumwe kunoratidza kutoti CCC waakuenda mberi manje nozvavari kuda kuita zvokutenga bhangiro ZB zviya. Wagoreketayo kutoti anga ari ndiye sachigaro bhodhi rawo Mark Hiltman kwaiyamisiwa basa. Pokare naBlessing Mudavanhu anga ari ndiye agere hunde CEO amisiwa pokare basa. Watsiviwa naLaxon Zembe ari ndiye mukuru weZB sachigaro ZB Bank kureketa kuno. Apawo anga ari agere hunde asanoisiwa izvezvi kwaisiwa Lawrence wokwanyazema. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei izvozvi, nekutoti wari kuita kufamba, wari kumiraba, wari kuda kuti waite zvisvinu. Rekai tione kuti zvinopera mushechere. Apa waMutuli wari kuramba wachindoreketa izvezvi kuzvinyudza chaiko kwavari kuramba wachindoita, nokutoti wagototi tikutadza kutora mari kubva kunze konyika kuti titore zvimwe zvikwereti pamusoro pozvatiinazvo. Saka tikubva tatoti aiwa, zvatatadza kutora mari kunze konyika, rekai tibva takuisirei mari dzomutero kuti mubhadhare. Mashura akadari aiwa idi waribe chavanoda kuona. Rekai hosa yachipanga agoreketa kuti zvawatadza kupedza urombo waakutofunga kutoti wapedze warombo wacho. Rekai tione kuti zvinopera sei. Makozviziva chere kuti Mutuli ari kuda kuti paKennedy bodzi rodhiringi yofanda kana kokora paisiwe masende okuAmerica 42 pamutengo, kureketa kuti $42 amamuri kumwaiwaya pachiribe $42 mabi angu. Paita kunyangariwa. Tikundotenda kuti nanhasa asiya Kirisimasi ichipfuura tozozvitandawo muna January. Iyo ana Delta wachaita kuchema vanhu vasingachatengiba. Kaitionekwa zvinoperera izvozvi kuti anozvikona chere. Tiri ipapo toringa dziri kuitika pasi rese. South Africa iri kuvhiringika nokusaika kwemvura mumaguta mazhinji makuru zvekutoti wari kuita kuhwadziwa izvezvi. Apa nokusanaya kuri kuita mvura pokare. Heno kuti wanopona chere. Charamba takaringa peno wachatotanda kuisa zvibhorani sezviri kuitika imo munyika yeZimbabwe. Charamba takaringa.
iwo kuSouth Africa wagoreketapo kare kuti wabisa vanhu vavo vanoita 10 wapfumba mawango ari kunzvimbo yoGaza kuno hondo yechigwagwagwa iri kupisa. Tiri kuramba tichizvitenda tikuti makorokoto maita tuzvinu. Kudzauruko Tanzania kwaita mafashamo akonzeresa kutsvedza kwemadhaka, landslides pachirungu. Wakomana pakaita kunyangara. Rekai tione ipapa nekuti kuri kutonzikwa gwarashiwa vanosvika 50 nokupfuura. Paribe chizvinu idi, paribe kumira ende paribe kuningisika zvisvinu. Rekai tikuona kuti zvinonga zvichipera sei. KuNamibia mutungamiri wenyika ikweyo avhiringidzika anova kuti vanhu vokunyika kwache vari kuhwadziwa kuti yagotakura nowapwere wache kuenda kumusangano weCOP28 kuDubai. Sei kutakura wapwere wache apa vari kuwatakura nomari yehurumende wachienda kogara nomari yehurumende? Kuita muyembe wakadari mabiya angu, vanhu vava rekai henyu vabisiwe muzvigaro zvavanenge vainazvo zvinoita kuhwadza zvakaita kudandi. Anga ambori mutungamiri wenyika yeMauritania, mutungamiri Azizi kwai izvezvi apo makore 5 okugara mujere nonyaya yechimanja mubudu. Tikuti zvakanaka izvo ngazviitike zviende mberi zvirambe zvakadando. KuZambia masoja ekweyo ari kutobatsira izvezvi kutsvaka vanhu vanosvika 25 wakavhiringika pakutsvedza kwemadhaka wakabva wapfuchiwa. Tikuramba tichindoimba kuti pano 2 watatu wakararama pawanhiwawo. Tikuramba tichimba kuti vanoburika wari vapenyu. Uko mukahatikidzwa kanyasi Victor Osimhen kwayagonzi ndiye mutambi agona kutamba zvouseza hwadadisa wabiyache wese kunyika yoItali. Tikuramba tichitenda tichiti makorokoto. Aiwa mabuja panyasi rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.